Makasimba ere muri Zimbabwe. Zita rangu ndinetwa Somanja Mafia Ndebele. With the Denda Brothers. Ndinoti makorokoto egoreredzva 2025. Mwari watipowo nyasha. Tirambe tiri pamwe chete takabatana. Ndotenda zvikuru kwazvo nokunditsigira vatabva tese kubva kwese kuna kuma 1980s. Tingori pamwe chete nanhasi kusvika nanhasi. Ndokutenda zvikuru Mwari ari kutichengeta tirambe tiri pamwe chete takadaro. Ndingati kupinda kwataita mugore ra2025 tine damba refu redu idzva riri munzira riri kubuda tisati tasvika muna Mei. Muna April Mei ipapa damba refu roro rinofanirwa kubuda riri munzira. Ndokutenda nekutitsigira. Ndotenda zvikuru kwazvo vemakoparitsi vatagara tichishanda navo misi nenguva kuti tiripo nevamwe vachada kushanda nesu tiripo vemakoparitsi. Basa redu nderekudzidza magitare akarongeka, magitare akatsetseka. Ndo panoti Denda Brothers. Ndinokutendai zvikuru kwazvo nekutitsigira. Murambe makatitsigira kumashows edu atinoita kuaccount yedu YouTube, kuFacebook, kwese nekuInstagram. Zvese ndinokutendai zvikuru kwazvo. Murambe makatitsigira. Tirambe tiri pamwe chete neDenda Brothers. Ndatenda.